time yada upinda mubedroom nemurume wamuroora handizo kabambo kamakapa mwana kane karipo kaita kuti haupindi baba, hey, this is my property. Handiti kana kuti zvinoitika ndezvokuti unoona kuti wapinda mubedroom imomo mwana anoshaya interest nekuda murume. Wakambozwa kuti munhu anondida sireki pafoni kutsvana nemukadzi pafoni so unobva kuti dai watoya kunoshamwari izvozvi zvichibva tatopinda izvozvi zvatika, but the moment yavanongosangana kudai po paita rima pakati, mafeelings ese atodini atopera. Chinokonzeresa izvo ichi kabambo kari apa ndo kanokonzeresa izvozvo. Handizvo kana kuti unonzwa mwana ari kuti makuseni ese kana kuti chi ndinomuka mwiri wangu uri weak ndichirakidza kuti ndakarara nemurume, asi handina kana murume wendakadii wandakarara naye, kabambo kanenge kapedza basa. Because wakomana icho hatunete kanokwanisa kurowa vasikana musha mu 6-7 pazuva, nemasikati tea time nelunch tunorowa hatunete, ndoidiwe basa ratwo. Asi zvatusingadi tunhu turi very jealous. Kunonzwa tunhu turi very jealous, hatudi kuona umwe murume padhuze nemukadzi wake wakapiwa. Isaidha kanouraya chi murume iyeyo kana kuti kanokonzeresa kuti marriage yo iite sei ibreke. I want to first of all thank you for watching our videos. Thank you, and continue doing so. Subscribe, also follow our WhatsApp channel and run this link right in the comment section yepa Facebook. I want to thank Chief Mutasa for affording us this opportunity, and also much thanks to our partner Wealth Intel Construction. If you want to think about anything construction wise, but even Wealth Intel, some of their services are bricklaying, paving, setting out, engineering, sealing, power floating, carpentry and joinery, project management, concrete works, plastering, electrical, contract management, painting, tiling, tubing, plumbing, and many more. Whether you think of construction at residential level, at commercial level, industrial level, rural level, whatever you can think of, engage, whether with a small client or a big client, but try skillful. These are their numbers which are showing on the screen, and also their address, and we want to thank them again for sponsoring us to shoot at this court proceeding. Let us get into the video. Membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko. Mina pamberi pedarama pomutasa zvese ndezvechokwadi zvinechitaura pesenge zvechokwadi ndikaimba chabatwa nemhosva ndikanyapa ndichabatwa nemhosva Mwari ari mubatsiri wangu pamusoro imambo pamusoro idare rese riri pano ini ndauyawo panapa nenyaya yewana wangu. Murume wangu akafa 2008 ndikasara newana wangu 6 ndasara newana 6 wana wangu 4 hawana wanava pa4 wacho 3 wacho anotombororwa pa loti akaenda kanogara kana 2 months odzokera woenda kugara kana 1 month odzokera. Ndoda kutaurira baba munini baba munini muri kuzviona zvikuita vana izvi wanotaura kuti ini handifambi ba kana kuti mama unokupindura mhende kuti ndichapadaidza wana mukoma wangu anaiko ana baba munini newe kwa baba mukuru wawo, asi iwo avo baba munini ndo muridzi wenyu ndo muning'ina wa murume wangu. Saka inini handizivo dare mungandibatsirawo sei, ndo zvendaa kuti mundibatsirewo. ndamira pamberi pedare ramambo mutasa ndamira pamberi pedare ramambo mutasa zvese zvana ndezvechokwadi zvese zvenichataura ndezvechokwadi. ndikaimba chabatwa nemhosva kanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu Mwari ave mubatsiri wangu. Pamusoro imambo nedare rese riri pano, ini ndauya kuti ndidini ndidaire zvataura nemaiguru wangu wakafa mukoma wangu. Makore wakafa ndiwo acho wataura. Wafa mukoma wangu tagara kwakazongobudawo nyaya dzaingonetsa mumusha. Wataura nyaya idzodzi dzabuda kudaro. Ini ndakazoendeko kumba kwawo. Tochidini tochitsvaya kuzwa kuti chii chiri kunetsa. Obva wataura kuti mune nyaya dziri kunetsa dzakadai. Tobva tati toita sei?
zvechokwadi takadini takafamba. Zvawataura hawo kuti hatina kufamba kana kuti ndakaramba, wati nyepei. Takafamba kwese kwaidiwa kuenda takaenda. Taenda kudaro izvo pane zvakagadzirika. Wana wamwe wanga wasina wana, kuno umwe akazotoroorwa akaita mwana. Pane umwe mukomana futi, pane mukomana 1 mumba macho imomo. Mukomana uyu takadini takafamba futi naye. Paripo pendaitofamba naye ndegawo inini. Mai wasingazivi nokuti mai waiti hanzi kutanga waiti wana awo handi rudzi rwangu, rudzi rwekwani rwekwaZuya. Saka waipuwa tete, tete ndio waifamba newana. Wafamba newanawa, pane nyaya dzaingobudawo dzivaidini dzivaingopedzera ikoko. Asi so far kufamba takafamba. Ndoda kukanzura pekuti mai vari kuti zvanzi handifambi, takatofamba kwakawandisa. Ndo mutauro wendingaita in short. Right, it's okay. Kana mati muri kufamba tapazwa, but still kakufamba kwamuri kana dambudziko risiri kupera, hapana chamuri kufambira. Pamuri kufamba muri dambudziko chii? Because nyaya iripo ndekuti mai vari kutaura kuti wana havasi kuroorwa. Handizvo? Wana havasi kuroorwa, hawana wana. Ende wanenge waroorwa havagari, vari kudzoswa. Saka zvazvinoreva isu tiri kuchiwanuka zvinongotaura kuti wana wese wakadzi wewanhu wakapiwa wanhu wane maspiritual husbands. Ihemeni mambo. Wane maspiritual husbands, ende maspiritual husbands anouya papi? Anouya pekuti imimi mumusha mune muruziva zvamakaita. Makauraya majaha, makauraya wanhu, wanga usati wane wakadzi, vamawapa wakadzi mumusha, ndosaka unosikaroorwa. Kana wakaurayiwa kana no izwai ndikuda kubatsira ichite zvinokonzeresa kuti sei wana wasarorwe. Yes, vamweni kwasarorwa nenyaya yebehavior dzavo. Kana wachingoti wese wauya haurorwizve. ndizvozvo. Asi kana mai ari kutarisawo zvakaona kuti mwana uyu wari kudaiwo asi zviri kuramba, pane zviri kudini. Kana kuti wapromiswa kuti urorwa muna December, wozwa kuti anozazofunga January sekuru hapana, wozwa April sekuru amboflya, May uzosvika tsvatara. It means pane something chiripo chiri kuvhara chinoda kugadziriswa. Saka mai ava, she is not wrong. Kana wari kuti baba ndo zviripo, responsibility ndeyenyu, dzinza nderenyu, haakwanisi kufamba nevana wenyu kwaZuya because vana Zuya ndimi. Wenyu wana wakaroorwa here? Handina mwana ati aroorwa. Wadiki? Ndina wakomana vaifona wasikana kuti wachiri kuenda kuchikoro. Hamusati masangana nedambudziko racho? Hamusati masangana naro? Wachiri kuenda kuchikoro. Mirai, hamusati masangana naro? Richauya, riri kuuya. As long as iwe mudhara, iwe nemudhara uyu muri mukoma nemunin'ina, don't rule that one out. Richauya. Saka nyaya iripo ndeyekuti uchine nguva yekugadzirisa chii? Dambudziko. Gadzirisai maproblems kana paine vanhu vachiri willing kuti tigadzirise chii? Problem. Kana paine zvamunoziva mobatsirwa nezvamunodii? Zvamunoziva. Kana musingazivi motsvaga kubatsirwa nevanodii? Vanokubatsirai. Because you cannot have a family inoita mbiri yekuti hairoorwi. Wakomana vacho havarori. Why? Kuita mhuri inonzikana kuti iyi hairoorwi. Ende wakomana vacho havarori. Angoroorwa anodzoka. Asina ubara. Chiwanhu chatota pamwe chinowadzosa munozwa kuti nyaya ichi. Chinowadzosa inyaya yekuti time yada kupinda mubedroom nechi nemurume wamuroora. Handizvo? Kabambo kamakapa mwana kane karipo kaita kuti haupindi baba, this is my property. Handiti? Kana kuti zvinoitika ndezvokuti unoona kuti wapinda mubedroom imomo mwana anoshaya interest nekuda murume. Wakambozwa kuti munhu anondida sireki pafoni, kutsvara nemukadzi pafoni so. Unobva kuti dai watoya kunoshambwa izvozvi zvichibva tatopinda izvozvi zvatika. But the moment yavanongosangana kudai, po paita rima pakati. Mafeelings ese atodini? Atopera. Chinokonzeresa izvo ichi, kabambo kare apa ndo kanokonzeresa izvozvo. Handizvo? Kana kuti unozwa mwana ari kuti makuseni ese kana kuti chi ndinomuka mwiri wangu uri weak, ndichirakidza kuti ndakarara nechi nemurume, asi handina kana murume wandakadii, wandakarara naye, kabambo kanenge kapedza basa.
because wakomana etu hatunete kanokwanisa kurowa vasikana musha mu 6-7 pazuva nemasikati ticham nelunch tunorowa hatunete ndoidiwe basa ratwo asi zvatusingadi tunhu turi very jealous kunonzwa tunhu itiwo turi very jealous hatudi kuona umwe murume padhuze nechii nemukadzi wake wakapiwa isaidha kanouraya chii murume iyeyo kana kuti kanokonzeresa kuti marriage yo iite sei ibreke. I'm just telling you kuti muone chii muzive kuti chinokonzeresa chii. Andizo mwana anokwanisa kunge akafunda haindiyo situation yekutanga bamai. Tine vamwe wakaya pana pafamily nemalecturer about 3 malecturer, umwe wacho atori kuAfghanistan, umwe ari kupi, umwe ari kupi, asi wakauya tikavabatsira. Andizo hapana akarorwa kana wani, umwe akarorwa umwe ane mwana wake wada, hapana. Asi malecturer, madoctor, machii wese, but ane murume hapadini, hapana. Kusvika wazobvuma kuti ano we feel kuti pane something chisiri chii chisingori right. Warume wakadini kaunoita kuzwa kuti mukadzi iwe ndidhokta, nyangwe akashata zvakadini akangozi ndidhokta, warume vanototsvaka kuti ndiende ipo ndigye ipo papo. Asi ukaona mafundiro akaita vanhu iwa wese, asi urumboenda kufemedza padhuzo dai, hapana. It means munhu iye anenge akasvipiswa kune the outside world, kuti iwe hauoni kunaka kwake, unongoona chinhu chakachino. Andizo zvinhu zvinenge zviripo pamo zvinoda kusolvwa, but zvinoda imimi commitment yenyu sani sababa kuti organizai mhuri iyi, handika muite zvinokwanisa kuita nomubatsirike. Vana varorwewa mbuya warudawa wakwasha, zvinorwadza sei kufa uine wana wabva zera 7 asina usina mubata kana mwana muzukuru kana 1 kana kumbonawo mukwamba mubvisirawo apo mafukidza dumbu kana 1, zvinorwadza. Handizvo gadzirisai zviro zvikubatsirwa nambuya, batsiranai nambuya nguva muchiri nayo. Kwese kwamakafamba zvakadii zvakaramba handiti. Saka munofanira kutoya zvimwe kusvika zvadii zvanaka. Kana muri free mangwana uyai pano mande chitoyai pano mande chitoyai titozvitange muswe mande. Pane vanonga vatori pano vatinenge vachitobatsira vamwe, saka umwe wese watobatsirwa munhu wese isi mande, uyai mande mumwe matomutora kubatsirwa wake. Zvaramba tokuisai futi pamwe, toisa futi pamwe. Chatikuda tikudawo wakwasha, tikudawo waroora, tikuda kuti aenda kwaanogara nemurume ngaagare kuchii kwarume. Kana paine chiripo chinoda kugadziriswa mumusha choita sei chogadziriswa. Imi bambo muruti wangu wachiri kuskuru hausati wakuroora kana kuroorwa. Ayo i-delayed match baba. Pamusoro changamira. Muruzwa ndura atunoda kubatsirana hedu. I-delayed chi muruzwa bambo. Ndanzwa. Dai mai aine utsinyu aingopota wakadai wobva aenda kuzvibvisa mumhuri make, wobva angozvisandudzira kwenyu, because hakuna mumwe kwazvinoenda kunze kuti munhu ane ropa remurume wake nayo ndimi chete, anongosandudzira kupi kwenyu. Asi mai hawana mweya wakadi wakashata. Uri kuti baba munini ngatigadzire chinhu chibude pai mumusha, problem ngaigadziriswe mumusha ipere once and for all, vanhu vese mugare zvakadii zvakanaka. Munozwa bambo? Ndanzwa. Musanetse musinyeperana muri kuazapinda muchechi nechi. Chechi ine nguva yacho, ine zvainogona, zvimwe zvacho chechi haidi haigone. Muruzwa bambo? Ndanzwa. Unozwa vanhu vachitaura kuzi mukana 12 midnight namata, 3 am namata, 6 am namata, ukapedza breakfast namata, lunch time papa wabva kubasa namata, wabva kubasa fura nekucathedral namata, wasvika wapedza kudya manheru namata. Waupenyu hwekunamata, asi you are not solving the problem. Munozvatira? Ndanzwa changamira. You are just protecting yourself from the problem. Musi wausinganamati chadini chauya. Andizo munozvatira? Ndanzwa changamira. Endai kumachechi aya tinofamba tichitendera dayo, ukaona kachemereka anoita panozongoya kuti ngatinamati, iwe unonamata munamato wako 5 minutes wobva wadini, wobva wapedza. Panonga wakuvhura dziso hwari izvozvo panekisi pari kuzii unorwadziwa uchiona munhu ari kuzvipondera pawo. Why me God, why me, why me, why me? Andizo because dambudziko rake munhu yo rakadini rakakura, asi harina chi solution. Mazuva ano kumapostori kwamarango
takanzwa Marange na St. Nimrod. Mapostori kana pene zvekunetsa endai mopedze zvekupi zvekunyika modzoka kuchechi. Kune zvimwe zvekunyika zvatisingakwanisi kupedza mupi muno muchechi. Muri kunzwa? Saka pano padare pana mapostori aripo nhazi ari matare ese mapostori aripo panapa kugadzisa zvinhu izvozvo. Saka zvinhu zvinogadziswa bambo chibhoyi chiriko chiwanhu chiriko chaicho choda kuchiteedzera chogadziswa zvakadii zvakanaka. Muswe mande mbuya bambo tosvika nguva uyai mande 8 o'clock mufaranga mapanapa mototry kutotangira ipapo toenda kumberi. Right, thank you. Next case. Wasikana wacho wamwe wacho uyai nawo wari available. Right, next case.